Off. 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 Mofu. Hakuna tigorera na unakana huwa msangu. Hakuna weno. Ende ni ndoble mazesi. Kozi yapinda pa. Pakuti vanhu vari kutsika howa. Vachitsvaga huni musango. Ndokuisira rimwe. Basta guta. Muchitendeko mofa. Oi mofu mbodzikisira paura. Aya akando favorite yangu chacha. Saka ishuwa kauta unachauneta nemari. Panongotengera vanhu. We must learn a lesson. Pfachura umweni muchita mari wakaromba here. It is very shameful for you to accept that. Amo chibuda ndaura. Chibuda mende ndaura. Sandendo mbo kwangu.